pane mashoko anotaurwa nemutungamiri wenyika apo munhu wese akamirira kuti vaimasodamdzo Mnangagwa vaadress the nation panhau ye1 corruption irichitika munyika yeZimbabwe sekuexpo kwakaitiwa naudzana wiki nochivhayo nemazek scandal yema40 million 2 nhau yemajudges kuti aiwa vari kunyima vanhu mabills sana pina mashoko abuda achinyogwa pana panani wangwana mashoko ataurwa nemutungamiri wenyika kuti bva subscribe like kuti na on the bell icon tipita paendo pake anoposta aiwa video remutungamiri wenyika onyora achiti let us once again pledge to protect, defend and consolidate the unity, peace, freedom, independence and sovereignty of our great country under our watch and in our hands. Zimbabwe shall continue to prosper and thrive as we march forward towards Vision 2030. Nyika inovakwa, nyika inotongwa, inonamatigwa nevene vayo. Ndo mashoko ano yachitaura panapa tovaposta picture mutungamiri wenyika vaED Mnangagwa. Mashoko avanomataura nyika yese yakamira kuti mutungamiri wenyika aiwa auye aadrese nhau dzecorruption aiwa neukepchiwa kuri kuitiwa vanhu veopposition vachinyimiwa bail kunyange zvavo vari innocent. Tudze mafungiro enyu pinai comment section medu munoti kudi pamusoro pemashoko aiwa anoyataurwa nemutungamiri wenyika muvidhio. Pinai comment section medu musangano subscribe kulike chinotina on the bell icon.